Ndakabvunza ngaanyorese ega huku yake. Ndakaite dambudziko ramukoma wangu. Ndine pendakazvina tingati kufa kwakaita baba. Baba vakange vafa, mai vobva vazoteerawo kufa mazuva ecyclone. Saka pane pendakange ndichitema mabhanana zvekuti taitoziva kuti uyu pake. Saka mukoma vangu havasakuriri mabhanana minda yavo, vanosiya ichiita shango ichibhuruwara. Saka vakapinda munda mwangu kwakutema mabhanana. Atema mabhanana ndakazo Keni Manjengwa. Ndakazosvika pane wakandifonera wasvika mabhanana adini atemwa asi achitori mumunda. Ndobva ndaenda munda muya ndosvika mabhanana arimo mamune ninga dzaita 60. Ndoabvunza mukoma ndimwe atema ninga here, akati ndakaendepo natendai handina kusvika pamba sezvo vakange vatipa protection order. Mukoma vangu vano vakatipa protection order vechiti ndakadzingwa pamba namukoma nehanzvadzi. Iri nyaya yekuti mukoma vakange vechida kutengese minda. Saka inini dai vanhu vaida kutengeserwa munda vaichizoya kwendiri voti tiri kutengeserwa munda, ini ndovati aiwa hapatengeswi munda. Munda waari kutengesa haafanirwi kutengesa munda, ndovarambidza. Saka iye wochiona kuti chiini, kuti ndiwine nyaya yangu yekuti nditengese munda ngandiende ndonyepe kuti chiini, ndakadzingwa pamba nei namukoma nehanzvadzi. Saka ndobva akaenda kuprotection order kuti ndakadzingwa pamba namukoma nehanzvadzi, asi haana kudzingwa. Nyaya yanga iripo ngeyekuti usatengese munda, siya munda iripo, ngekuti umwe naumwe une munda wake. Saka zvadaro ndo kuchipinda munda mwangu kotema mabhanana. Ndoabvunza oramba. Ndati zvakanaka, ndotora mabhanana aya ndoenda kotengesa. Pendakaenda kotengesa ndofunga pakaita 2 days echopinda munda muya. Echoteme mabhanana asina kukora ichiwisira pasi. Dzese dzaibuda pana mai adzo echitema ichiwisira pasi, echitema ichiwisira pasi. Adaro zviye ndobva ndaenda komangara kumapurisa. Ndaenda kumapurisa wakadaidzwa akati ndakatema ngekuti hai minda haina kugoyewa. Ndosaka ndakatema. Iye ngasiye chinyi munda waari kutema mabhanana. Zvakanakirezvo. Saka adaro zviye ndobva ndakauya panapo. Mapurisa saka ndaimangara uneino ngekuti pendakamangara kumapurisa havana kuita action pakutanga. Ndobva ndataurira sabhuku akati aiwa ngaende kupi kwangorima. Ndobva ndaiunza uneino. Saka mapurisa ichoti chiini endai mwopedzerana kukoti. Zvakazwi nyaya yeminda haitongwi uno, inotongwa kupi kwa sabhuku kana kwa mambo. Dzokerai kwa sabhuku kana kwa mambo. Saka iye kuchimuti ngaauye uno tichigadzirisana ngenyaya yemunda haachadi kuuya, yemakashi haachadi kuuya. Nanhasi uno unofunga taakutosvika gore haasi kutoda kuuya. Vakada kumboedza kumuteera. Izvozvi wakatosima mabhanana. Munda waakazwi naana baba, uyu munda uyu hausi wako, iwo enda ndigamudana. Gamudana wakatomudaidza akaramba. Izvozvi watosima futi mabhanana mumunda futi usiri wake. Munda nyaya yakachizoitika pamba vakati uyu munhu uyu uri kuda kutengesa munda iri kunze, ngatimuise pakati kuti asatengese minda. Vakubva vamuisa pakati. Vamuisa pakati kwakubva zvazwi chiinyi. Isusu taakutaura zvakange zvagara zvakarongwa. Pamba pakazi ngapagare vasikana. Umwe naumwe une pake. Handiti ava vakatozwi iwewe unogara pasaidi nevasikana, iye wanga ane pake paaida kutengesa. Saka ava vechoti aiwa isusu ngatimuise pakati. Vobva vanyora bhuku revakanyora vamanjengwani. Ndofunga almost 18 people dzakanyora bhuku iri dzikasaina pasabhuku akaisa chidhindo chake. Saka nhasi unoyu kumuti ngatisangane kana kuti titaure nyaya haasi kuda, asi uri kundoita action dzake.
saka hatichazivi kuti ndomudini. Ava vakange vechiuya vechiti ngaachiuya tidini tigadzirisane tiri kwamambo ngenyaya yeminda yacho yaari kutaura asi haasi kuda kuuya. Saka uri kutoziva kuti zvendiri kuita hazvisi pamutemo. Dai zvazviri pamutemo ndofunga waidai echidini echiuya ende une kamukonyo kayake kuti vanondidini havana zvavanondiita ngekuti ndakatovavhara protection order. Alright, nyaya yavo iyi tinoiziva tisi takaenda kumubata tiri 1 2 3 makuseni tazwa kuti ex-soldier munhu uri kutaurwa ngezvake ndicomrade saka anoshandisa kachiri comrade kandorimwe musoro umwe saka takasvikapo akati tiza akasiya nekids akaruma padhoo akaenda gweru kusiya kids dzakaruma padhoo tichingoti munhu uri padhuze kwakutotiza kutoende gweru zvatitaura zvine kusiya ki munhu achiita kunge ari padhuzepo takatenderera tikaenda kumabhizi tikamutsvaga vakumushaya zvikanzi wanga ari pana kwazotozwa kuti watogweru ndobva aisa mameseji achitekstira kuno kwatiri kuti imimi munoti mungandigona I'm a trained soldier saka zvenyu zvamunoda kuita nenika handinopedzerana munatsopazwisisa tikati woisiswa kana iwe wakaita chisoja chako wakaita chekwako uko asi kana wakunoka nesu torowo masoja ngatitangira apa tichiona musoja wauko nemusoja wakuno iwo kana uri musoja wazotizei wakauya then takamboita mitsi dzatakamboita nemapurisa epakurwa esimba tikati mukationerawo munhu uyu but iye manje unotozwa kuti machinda yakukwidza kudai kana ari pachake payapa unobva ngoti unokozozwa kuti wanga ari panapo time svoto saka uri kuramba kuuya zvaakutaura zvekuti unotozvidza unozvidza keni ende chisoja chacho unochishandisa unosvika mavheji ari mutsero nebanga woti pamavheji apa uri pane bhari awa anofota arimwo mavheji wawa makagara namukoma yenyu eshise mhuri andika umwe naumwe une pakazi apange pako here kandi baba akandofa asina kukowe minda umwe nemumwe zvakutaudza wanga yachiti zvakanyorwa pari kuti apo ngepako umwe namumwe une pake iye wakatonga ane stendi yake yaakapuwa akasiya aforomerwe zvidhina akaisirwe jecha nababa zvese nepitisend akatengesa jecha akatengesa zvidhina pake pachopo ndopa bakotengesa uyu pamburi pani pakutengesa paaisa mabhanana ngepawa kwake kuriyo kutori izvozvi kutori nemaroja akaisweyo wapinda muumu bamba pacho hapatosvukiki ende hauzivi pfungwa dzaanadzo ngekuti paanosvike kutema mabhanana anobude mumwoyo panyaya yemunda waakutaura tofunga semhuri takanga takatoungana paramwakwatiri pachadiso nepamuchadzi wakatobvuma ipakuda zveshuwa ndaise mabhanana angu ekuti ndadotsokodza kuti aya vauye kubve gwerukweuno saka zvakazogadzirisika iye uchotobvuma kuti ano apachina ndakobvisa mabhanana angu zveshuwa wakatobvisa asi parinu nezveye manje wauya hekudini he wauya hekusiwa ndo petakanga takasairana kuti tizive kuti angani anopamaziki ari apo migano hatinganasi kuziva hangu asi kunoziva general ndinoziva imwimwe mati wakapinde mundama uyu kude kuti uyu abve kuri wakatotaura kuti mazi ndakazviitira purpose kuti uyu uchouya uya ndika uchobvisa saka izvo zviko iwadzokere mugwerero wakatodaidzwa kuzi uya kudare handiti uyu wauya futi handiti atanga futi musarinya yake uyu wochiti vakatombogara vakati minda yakagoyewa here zvikazi minda akauya futi kupuwa umwe munda anetsa muri kuzwa wauya yekutanga futi ane uyu echopuwa umwe zvikazi pamwe tinopodza inoizvi ndigamudana
Inini ndanga ndiri kuti anditi ane maminutes awaya ekuti as a family imimi pachezvenyu mwakatenderana kuti uyu pake village head wochoisa stamp ndaiona kuti inoda stamp ya headman futi apo neya mambo apo zvobva zvavharwa apindiridza kudarikidza apaka waakusungwa nemutemo wekuchirungu kwakeyo kwaanodai sisi todoti ichi chistembiwe chititi traditional leadership yese yakabvumirana kuti anhu aya akashayana munda zviri equally handidya waakupinda mumweni wodi uchibatwa nemutemo uko manje handiti anhu pane amwe mawitnesses vekuziva kuti apo akagururwa nhingi apagururwa aripoka ndiri kumbirawo kuti anzi musi wechitatu ndiri kumupa mapurisa mairi bari ndikutaura point iyoyo nyorai makashi aonini iwo fazenda nyora makashi wakatema akeni manjengwa musi wechitatu uripo hapo wakapara order musi wechitatu ndiri kumupa mupurisa ndakupa mupurisa uchasvika panzvimbo asvika panzvimbo uchatora anhu ese mawitness ari apapo nasabhuku wacho handi mwagara muri wemhuri imwe then uona panotangira nzvimbo yacho nepainogumira naheadman inofanira kunge aripo echipa umboo then obva isa masignatures awo nechidhindo chavo echiona pamunogumira ichapyapo kana pakaoneka anyway paenderera mberi then taakuita kwenda mberi mambo echingagurako zvakanaka maita basa makazwisisa here pana vasarira tozotaurira pabasa pane vasarira inofanira munhu unotaura vari pamberi pakuzondazogura ini chananga munotaura kubasa mundozotaura Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.